Nelson Chamisa tona kuti oatakiwa zvekare zvatokuona kuti his camp panguva ino tiona vanaSingizwe Chabangu vachiita maricalls vachiita mafiring zvobuda pachena kuti aiwa Nelson Chamisa is now being attacked. Vakomana vanaSingizwe Chabangu they are now at work. Zvatikuona kuti they are trying by all means kuti vabvise vakomana vese vangasuspecta kuti vanga valoyal kuna advocate Nelson Chamisa Nero anozikanwa kuti anodiwa nevanhu. Saka mina mashoko anoda nyoko panapa nevakomana muzara nhasi kuti subscribe like on the bell icon. Timida panapa Mutekwa TV vanoposta picha aiwa nemaricalls pamwechete nemareplacements aiwa anoitika muCitizen Coalition for Change vanyora vachiti the Chabangu camp under Wishman Nuve completely eradicating the Chamisa presence from parliament. What is remained very interesting is the fact that Wishman Nuve has failed to get his voice recognized as ZANU-PF keeps listening to and ordering their Chabangu for political expediency. Chamisa must also step up from being a mere spectator and becomes the player he says is. Mashoko anobuda toka panapa vanachiona kuti aiwa kweli muitwa kurikuitwa vakomana veCitizen Coalition for Change vatina kuti the voice aiwa the leader Wishman Nuve haisi kana kumboteererwa zvinotonga kutoti aiwa this guy anenge akutoitiswa notonga kutoti aiwa anenge atori epuppet chaiyo. Tichiona the parliament inonyanya kuteerera Singizwe Chabangu panapa vari kuuya vachieja vachiti aiwa advocate Nelson Chamisa must also rise aiwa kuti voice rake rinzwikwe pamusoro pezviitiko zviri kuitika. Tichiona kuti aiwa kueliminatwa kwaari kuitiwa kunyange zvake achiziva kuti aiwa in the people's hearts or the citizens hearts akazara mumwoyo yavo and people they know kuti aiwa Nelson Chamisa ndiye mutungamiri wavo wepamwoyo. Tudze mafungiro enyu matikudii pamusoro pechiitiko ichi. Kunyange mune section yedu subscribe or like, turn on the bell icon.